Zimbabwe ndofunga munoona hatina kukupai zvakawanda zvanga zvichitora nzvimbo pakuvigwa kwamadzibaba Nicholas Zakaria, asi tangoda kuti tingobatawo icho nechochocho nekuti tinoziva kuti zvizhinji zvacho makazviwana. Nhasi uno toda kukupai nhaurirano yatakaita nevanhu vakabva kuMozambique vachiuya muZimbabwe kuzochema madzibaba Nicholas Zakaria. Chandingade kukuzivisai ndechekuti vanhu vakachema madzibaba vakabva kunzvimbo dzakasiyana dziri kure vachiuya. Ndakasangana nevamwe mukoma vekuchiredzi vanga varipo, ndakasangana nevanhu vekuMozambique, ndikasangana nevekwaMutare, Nyamapanda, Beit Bridge, panga pakazara vanhu vakabva kure kuzoonekana kana madzibaba. Asi pakati pevanhu vese ivava tati timbotaura nevandirofungidzira kuti ndivo vakanyanya kubva kure kwanga kwakanyanya vekuMozambique, Tete Province. Ndo chirongwa chatinacho muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Maiona ere Drumas Media inedzidziso murondore upenyu. Mamuona ere Andrew Neshamba anedzidziso murondore upenyu. Pamusoro muri kuZimbabwe. Inini ndinonzi Felix Fausto. Ndakafamba kunyanya namadzibaba, ndakafamba kunyanya nebaba vagara apa. Show yekupedzisira takaita muna June muna 2023. Ndo patakaona kuti madzibaba akarwadza. Handina mashoma akawanda. Muito obrigado. Tikuona kuti nguva yapera tagara munguva yakakura sereki, nguva iri kufamba. Saka tabva kuMozambique tiri 3. Tinofamba naAlec Macheso, kungoti wese muimbi tinongotsvaga tichiisa kuMozambique. Muito obrigado. Tatenda. Boa tarde. Como estão? Sei dizer que estão muito tristes. Ndikuziva kuti makatsukwara nekushayikira kwaita mudhara. Zita rangu rinonzi January Felix, munin'ina wepromoter. Ndokutendai nematambiro mwatiita. Ndatambira iwamwe anoiva nyika dzakawanda inga zvamatitambira. Ndokutendai. Hallelujah. Ini ndinonzi Felix Fausto. Ndinogara kuMozambique, Tete Province, district reShangara. Ndokwandinobva. Basa rangu nderekupromota vaimbi, kunyanya vaimbi vekuZimbabwe. Ndo vaimbi ndakanyanya kushandidzana navo. Kuvaimbi vekuZimbabwe ndakapromota Alec Macheso, Nicholas Zakaria, Simon Mutambi, Leroy Kamusena. Vanhu ivava ndakafambidzana navo panguva yakati rebei. But kuya kwandaita uku urwere hwamudhara madzibaba ndofunga wakatangira kuwanza kuMozambique. Isinini ndakauya musi mwedzi weMei kuzobhadhara contract 3 days 3 mashows ekuChangara, nekuSongo, nekuMotarara. Iyo ndeshow yedu yekupedzisira. Pekutanga ndakapromota 2017, kozopromota futi 2023, kuzopedzisira 2024. Saka nhoroondo ihombe yandakaona kwamadzibaba pakutanga kwechirwere ichochi. Ndakauya kuzobhadhara mari kuno kumba kwavo kuchitumbuisa.
iwo wanga asipo vanzi vaenda kubasa. Ndakasvika kumba vakandipa sadza ndadya ndagara. Kuna 2 ndakazoshedzwa murumu manga ndakarara kuti mudhara wauya. Ndaenda tawirirana ndabhadhara mari dzangu dze2 mashows 1 show ndikati vanotora voga gate. Ndabva kunoku ndaenda kuMozambique ndakangoona pasocial media kuti madzibaba posa rapinda mumhepo. Vanhu vabva vataura svikanzi madzibaba vari kuda kuenda kuMozambique uku vari kurwara. Ndakanzwa tsitsi ndi zvakandirwadza sei indabhadhara contract vokuti munhu ari kurwara. Alright, ndakazofona inini fonera madzibaba ndara ndikunzwa kuti munhu musi kunzwa boss kanzi aiva Felix Manyepo vanhu ava ini ndaabo izvozvo ndikutouya kutorowa kiyama yacho original. Ndakafara vakandiudza izvozvo. Vakazouya kuMozambique taita show yekutanga first show yanga iri kuSongo. Yakanditira mari. Kozouya kuShangara yakanditira mari. Ye25 yeindependence kuMotarara ndopatakatanga kuona kuchinja unhu hwavo, mwiri wavo, kudhiraivha mota anga asingakwanisi kudhiraivha. Taenda isusu kuMotarara. Ini ndakavasiya murumu. Motarara takasvika musi 24. Ndakavasiya murumu ndaenda kuno kugadzira zvimwe zvinhu chikafu. Ndakazoshedzwa nevaridzi verumu zvikanzi koma Felix munhu wenyu makasiya imimi ari kurasika rumu. Anga akabuda panze but haachazive rumu. Madzibaba ivavo ndakauya ndichimhanya inini chisvika ndichosvikira ari panze. Ko ichi chikuitika mudhara zvikanzi Felix ndikurwadziwa ini. Muri kurwadziwa chii? Zvikanzi mwiri wangu uri kurwadza ende handisi kuona. Shuwa here ndikati ndofunga chikafu ndaenda kunomhanya kunotora chikafu kunovapa vadya kutora mapiritsi avo because anga nemapiritsi achinwa eshuga iwayo but yanga isina power mapiritsi aya. Wadya vapedza vapinda murumu vogeza. Indabva ndadzokera futi ndikati ndichavasiya handei kupi kuredio. Taenda kuredio ndakambotaura vanhu vachinza kuti bhendi rauya zvese handei kushow. Ndakazoona chinhu chandisingamirire kutoona kuona madzibaba ndechekurasika palaini gitari ari kuridza wabva yatidza mulaini remusic iyo yairidzwa aizoshedza ndi Matthew mudhara abva dzokera mulaini macho. Inini 2 mashows yese yandakatora madzibaba airidza serekodi nhasi. Show haina kuzopera mushi. Haina kuzopera. Ini ndakazodzwawo tsitsi because kwanga kuchita kuseka kunaya so ndakazorara kuseni tabata mota tasvika papo pa 10 off inosiya road yekuenda kuAngonia kuti ubate road yekuya kuTete. Tamisa mudhara kuti bikisire chikafu watanga ukosora. Ndainzwa tsitsi pakata because yanga iri first kukosora ipapo. Urendo wese watakatora kufamba kwetsakaita ndakaona first kukosora ipapo. Vakakosora inini pakangomira kukosora ndabva ndafonera mumwe promota shamari yangu ndogara kuBeira inonzi Vinti. Ndikati koma Vinti ndari kurwara ka zvikanzi chii ndikati handizivi inini. Unawo ipapo ndikati kanzi vape ifoni ndikati chero neifoni havagoni kutaura. Havachakwanisi kutaura pafoni. Felix Manyai mimi papota. Isu tatina kurara usiku. Muri kuziva kufamba nemunhu kuMozambique asina license drive. But isusu takazoti mudhara because iye anga asingakwanise zvese. Ndaiti Matthew iwewe drive. But nomiswa nemapolisi kuti abvunze license ini ndobhadhara mari. Takabva ipapo kusvika pabhodha dzanga dziri 9 kana 11 dzeusiku. Takangorara pabhodha ravhura bhodha tayambuka ndasvika side reNyamapanda. Bhodha Nyamapanda. Ndasvika side Nyamapanda ndabva ndabata foni ndafonera Zakaria. Koma Zaka pese pamunonzwa kuti mudhara ari kurwara kana musingabate serious urendo uno ndabata zvikuru ubate serious mudhara ari kurwara.
uri kurayisa first ndikati ari kurwara mudhara chikanzi right ndanzwa ndabva ndafonera manager waleki anonzi Lucky koma Lucky kana muri padhuze namukoma Lucky ndikumbirawo mundiudzirewo mudhara madzibaba ari kurwara stereki isusu tiri pabhodha but iwo ari kuuya pandakangopedza kutaura na Lucky azondifonera bheki Zakaria zvikanzi Felix kana muri kuuya imimika ngawauye kuno chiremba ari kutovamirira kuti arape izvozvo ndikati alright pakazosvika wandifonera kuti andasvika inini Felix saka kubva ipapo taingotaura nemeseji paWhatsApp kazhinji ndaitaura namai Margaret mudhara ndanga ndisingatauri naye kuzosvika ndatambira meseji yekuti mudhara achisipo ndakarwadziwa Mozambique yakarasikirwa same seZimbabwe nyaya yekutozvikana kusingaiti Mozambique kutozvikana wese munhu but inini mai ndapinda busy nevanhu kufona kuda kukofira because pakutanga paya vanhu vainyepa kuti madzibaba afa saka urendo uno vanhu vainyanya kufonera inini kuti vazive chokwadi ndikati zvaitika saka nekurwadziwa kwacho ndo zvatikonzeresa kuti tive panapa kuzoviga munhu gamba redu. Asi imimi music promoter asi ndoziva kuti pane rwiyo rwavo rwamaidisisa nderwupi? Rwo ndokuti music pane music yaisingabve mumwoyo mwangu inini yaNicholas Zakaria inonzi ndine urombo. Nhasi ndini mangwana ndiwe iyoyo ndikainzwa nhasi sei yakarekodwa nezuro haiperi kwandiri. Noted. Ini ndinonzi Africa Kugamba Raimo ndinobva paMozambique. Inini ndiri mumwe mupromota anopromota vaimbi panopromota vakomana inini nenge ndiripo zvese zvinoda kuitika inini nenge ndiripo saka apa patakaenda kuAngonia muna 2022 mudhara ndanga ndinaye ndini driver mudhara ngari pakati ini ndanga ndiri kumapeto murori imwe chete saka taingofamba apo neapo amira vaita weti apo neapo amira aita mudumbu ini ndaimubvunza mudhara chii chiri kunetsa baba anzi shamari mudumu mwanga musipo iye aindiri shamari inini mudumu mwanga amusipo mudumu mwanga amusipo zamara ndasvika pabhodha saka wakadarika kuya kuZimbabwe apa gore yakapera 2024 takamutora futi takaenda kuMutarara ndipo patauro mwangu kuti akatanga nekurasika pakuimba akajambichana ane nzara kungojambichana ane nzara saka takangozviona kuti zviri kuitika izvi hazvisi bho uku kurwara saka takazokwanisa kufonera vanhu muZimbabwe Zaka nokwaLeki Macheso kuti odzi kuti mudhara hasimushe zvaitooneka kuti mudhara hasimushe saka ini mudhara ndaimufarira kubva kare kare nenziyo yake kuti ida nokuda asingakude siyana naye ida nokuda asingakude siyana naye ipapo chete ndipo ndaingomudira mudhara saka kana tiri motikari taingoimba iyoyo chete tingodzokorora ida nokuda asingakude siyana naye iye achindudzawo nemuromo sei akaimba nziyo iyoyo saka apa patakazonzwa manje kuti mudhara kuchisina saka isisu kuya kwatakaita kuno tikuratidzira kuti isisu takabva kuMozambique government itoziva kuti sisi tiri kuno kuZimbabwe kuya kufunerari yaNicholas Zakaria saka isusu tiri kunoku kusvika namangwana Monday ndipo tichaenda kuMozambique. Ndicho chirongwa chatanga kuunzirai muzuva ranhasi kuna madzibaba aNicholas Zakaria toti aiwa zororai murugare. Andrew Neshamba dosita rangu kaisakadai mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga